Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Makadini muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tadzoka kunzvimbo iya kwazvimba. Ndofunga munotondera nhau yatakapesera kukupai kuno ndeya hanzvadzi yakatema hanzvadzi nechidhina achimurayira kuti uri kunyanya kugowa nhumbi kana pachinge pafiwa. Itawo kuti vamwe vanhu vange vachita basa iroro kwete iwewe. Tiri mumazvimba muurban. Nhau yatafambira pano inhau inosuwisa. Ndofunga muri kuona imba iri kumashure kwangu iyi yakatsva yakapiswa. Baba namai havasi kunzwanana zvakanaka. Tichakupai divi ramama ndo varipo, baba havapo. Saka naizvozvo hatikwanisi kuti tinge tichikupai divi rababa tinzwe kuti vari kutiwo kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinonzi Mili Msambi. Ndiri loja ramai Mudewe pano paMudewe. Ndakatanga kugara panapa muna March. Saka chakaitika ndechekuti madeko kuma 10 ndakarara mumba ndachigara rumu window rekupedzesera iyo. Ndakatanga kunzwa mawindo pwanyiwa kusero. Mawindo achipwanywa. Ndobva ndamuka ndobva ndamira. Ndatora hembe dzangu ndapfeka mbva ndamira. Chinterero tichipa pakapedza kurova mawindo ekukwayo. Akabva kuzorova mawindo aya. Akatanga iri hana kuzorova iri. Ndokuya pane rangu windo iri. Ndokutanga kuchirova windo ndokudambura curtain. Ndakandawanda pakona. Ndakamboda kuti ndishedzera asi ndakangonzwa mwoyo wangu uchiti nyarara. Ndobva ndanyarara ndobva pedza kurova windo iri. Ndobva enda kuseri. Patanga kurova mawindo ese ekusera achipwanyiwa ese indangomira manje. Ndakambomhanya mumba kuti nditsvage pekubuda napo. Ndakashaya nokuti imba yese ine mabhagila bhazi. Ndobva pakapedza kurova ekuseri akabva vabuda nekukona ifuti. Ndokuya pagedhi iri. Ndokukwira pagedhi iri. Ndokutanga kuri sheka kusvika gedhi radambuka. Ndobva rarara pasi ndobva buda nepakona rero. Ndichitozviona nepawindow apo ndakangomira ndakadongorera. Ndobva abuda nepapa. Ndobva adai so aenda nekuku. Pakanotena pakona iyo patarapo ndaiona zvese ndiri pawindow. Ndopandakati Mwari kudzwai ndakuwana kubuda panze. Ndopandakakinura dhoo rangu ndakuti ndibude. Ndokuya padhore pano pafront kuti ndikinura richavhurika. Ndidoedza ndakutya kama dhoo zvarakuramba kuvhurika iri. Ndopandakazoshedzera musikana wandakangona achifambisa neroad achienda uko. Ndikati shamwari yapano
tora omakeya tarisa kuwindo radambo rwairo undivhuriro apa utirai kuvhura apa ndopakakinura parakabva ravhurika ndokwanisa kubuda kwandakazoita inini tichibuda takabva tabuda nepapa paranga rachikorwa gedha tichisvika pakona apo ndichicheuka ndakamona adzoka manje apakona iyo abata chigubhu ari kukakarisana nechigubhu amwemboda iso chaive chigubhu chihombe chaitove chewaiti ndopandakatanga kumhanya kupolisi ndichitirega ndichiinda kupolisi ndichisvika kupolisi ndakanonokerwa kusvika imba yangu kazowana imba yacho handina chakabuda imba yangu yanga yakazara mamune zvinhu mbatya magrosaries esati achita emukando atakasheyana esati achita gore rese mapoto emikando ndandichiita mablankets asina mbofugwa asina mboshanda ndandine mbatya hama dzangu zvose hapana chakabuda. Apa muri kuti akauya ndiani? Inini handingamuziva asi munhu ndokwanisa kumudescribe kuti anga akaita sei. Munhu yanga ari murume murefu mutema anga nezuda akapfeka shete short sleeve plain color netrousers reblue nematennis eblack aine zuda chairaitopenya kuratidza akatogerwa zuda noti light iri papa parinotocha kwezo uku ndorakaita kuti ndimuone light repamba. Ko imimi matimu no Roger vari dzemba vari kupi? Vari pamba musiwo vanga vasipo vakaenda kumushamswa 24 ndindakandasara pano ndiri 1. Vakaenda vese baba namai? Aiwa baba avapo baba vari kurarama vari kuSouth Africa. Ndichisvika ndakanzwa paine nhoroondo dzanziripo dzemafeza avo baba mvatiza mvaenda kuSouth Africa ndokwavari kurarama vari murume wavo. Nekuti pane pamusi kuti taurira nawo yatanzwa ndeyekuti pane kusawirirana kwakaitika mushure monge vanhu vaenda kukoti. Izvo zvakutoda ivo varidzimai vacho vazouya zvavo varipo. Ndakavafonera manheru kuti ndozvaitika kuno vakwanisa kuuya kusenseni varipo pano. Zvakanaka. Ya ini ndinonzi Solidarity Chinyanya. Ndina mai vepano. Ndakarorwa namudewe 2016. Saka ndarorwa 2016 nababa musi wa 26 December. Tairaramira tiri kuSouth Africa. Zvaitairaramira tiri kuSouth Africa. Baba vakanga vasina chinhu muupenyu hwavo pandakawanana navo. Chinhu chandakatanga kutaura navo baba, ndakataura nababa tikati kuno kwatinoraramira tiri kuSouth Africa kubasa. Urwere ukauya unoda kuwana pekuita sei pokugara. Ndipo patakaita sei patakaronga. Ndopatashanda nababa. Tashanda. Ndopataunganidza mari yatakaunganidza. Mari yedu yakwana yataida. Ndakasimuka nemari inini kubva kuSouth Africa. Ndikauya kuno kumusha. Ndikasvikovaka musha Ruzeva. Ndavaka Ruzeva. Ndavaka musha ndakauvaka baba kuSouth Africa. Havana zuva rimwe chete ravakati ndakumbonobatsirawo mukadzi kuita sei kuvaka. Ndofunga ndakavaka kitchen, ndikavaka 5 room house. Ndakazvitakura pamiri pemwana wangu ane 5 years izvinizvi. Saka zvadaro baba havana zuva ravakatora leave kana off zvayeni kuti rege ndinobatsire mukadzi basa. Chaishanda ifoni chete. Nditumire mafoto basa rapapi zvamira sei. Ndichitumire mafoto vachiona aiwa basa riri kuita sei riri kufamba. Ndobva taropafadzwa nemwana wedu mukomana tikati Mwari maita basa. Zvadaro ndakagara ndichingopedza kuvaka imba iyoyo baba wakazoya madhoo imba yakuvhurwa ndokuya kwavakaita kuZimbabwe. Zvadaro baba vachiuya yange iri holiday yaDecember pavakauya ndobvaona iwa zvinhu zvakarongeka zvakaita sei zvakanaka. Ndipo pavakadzokera kuSouth Africa. Vadzokera kuSouth Africa ndakatanga kufonerwa nababa isenda mameseji paWhatsApp. Vakunditi ibva pamba ipapo hausi weklasi yangu. Ndikazvitora ndikati aiwa varume ndizvo zvavanoita sei zvavanoita kana vari kunzoko kana vanakidzwa nenyika zvinowanikwa. Ndakashingirira ndiri pamba ipapo ndichithreatenwa ndichiitwa sei ndichisangana nezvakaoma but ndakaramba ndikangoshingirira. Saka zvadaro baba wakazokwira kuuya kuno kuZimbabwe achibva kuSouth Africa muna August the following year.
muna August 2019 ndipo pavakauya. Vauya kudaro baba vakanga vatori nemunhu wavaifambidzana naye kudhara. Munhu iye waifambidzana naye anga ari wemuraini medu. Ini hapana chandaiziva. Muraini muno kumusha. All right. Kuruzevha. Vafambidzana kudaro vakabva vatakurana. Ndina chandiri kuita sei? Chandiri kuziva ndobva vaenda kuSouth Africa. Ndokundisiya pamusha nemwana. Vaenda kuSouth Africa kuya hapana kuita 3 days. Ndizonzwa manje nema next door zvikanzi ndashedzwa nevamwe amai. Amai weye kuno. Muri kuziva kuti murume wenyu akaenda here nemwana wepapa. Ndikati handina chandiri kuziva ndiri murima. Zvikanzi vanhu vakakwira vakaita sei? Pamakaperekedza murume ipo pai vakagarurwa kuroadboard. Vakatoenda kupi? South Africa. Ipo pandakabva pamba pamai vai ndikati aiwa zvinetsereke ndiite se ndinoona baba vacho. Ndobva ndanoona baba vemusikana vai. Ndavaudza kuti baba ndozvandaita se zvandanzwa. Ipo vakati mwana wangu hatingateerere zvinhu zvemakuhwa zvatisina kuona. Handiti mira ndifoni nhamba dzemurume wako unodziziva. Ndikati ndinodziziva. Ndipo pavakafonera murume wangu inini ndobva vapindura kati aiwa inini mwana wenyu handina mwana wenyu. Saka baba wafoni yavo yakabva yapera mari vakanti mangwana kuseni na 11 svika pano ndinenge ndajusa nhingi airtime yakawanda tigone kubata murume wako. Ndobva ndamuka kuseni ndabereka mwana wangu kumusana ndaenda kwababa vaye. Ndichingosvika pamba pai ndakatambirana nefoni. Vakati nhamba dzemurume wenyu ari kufona. Ndikati dairai. Ndobva vadaira foni. Amai vacho vachidaira foni mwana wavo ndiye aiita se aifona. Zvikanzi mama mukadzi ye ndakanzwa kuti kumba ikoko kwakauya mukadzi nesu. Mukadzi ye aitsvagei. Amai vai ndipo vakati aiwa wagona. Chandandichida chete ndachida kuti ndizive kuti ndiwe here une murume waamai ava. Chikata zvako foni. Ndobva foni ndobva yakatwa. Vakati aiwa mwana wangu nyaya yapo ndeyekuti iwe hauna kwauchaita se hauna kwaunoenda usasiye musha. Ichi chihure chiri kuitwa ichi hazvina future izvi. Uye kuti mwana wangu inini auya agare pamusha pako apa patakakuona uchivaka uchitambura hazvigoni. Iwe gara pamusha haana kwaanoita sei kwaanouya. Ndakagara ndikashingirira. Ndashingirira kudaro murume ndipo paakazofona akati ini ndasiyana nemukadzi uya uya. Ndifunga mama nana September. Zvikanzi ndasiyana nemukadzi uya. Saka hazvigoneri kuti ndiite se nditengese musha. Ndikati kutengesa musha unoyera kutengeswa. Kana musha watengeswa tinozogara pai nevana. Musha utengeswe. Haisimbe yekunhingi yemutaundi inonzi inotengeswa. Musha unoyera kutengeswa. Zvikanzi wachitengese ichi musha. Musha uyu uri kupi? Kwachagwedera ndokune musha. Muno masvimbo hakusikuri. Ndipo pandakati ina ndingaite changu ndega. Munhu yane vabereki ana amai handiti rege ndichisimuka ndiende neshoko iri kunani kuna amweni. Ndasvika inini kuna amweni vanogara kuprasi kumhiri kwakutama uko maprazi ari kwakutama uko. Ndiko kwandakati ienda ikoko. Ndokusvika kuye ndokuvatsanangura mai mandiona ndauya baba ndauya. Baba ava ndistepfather vake havasati zvaravedu chaivo ndistepfather. Ndasvika paye baba namai ndaita se ndauya. Kumusha kwaitika nhau yakati ndavatsanangurira zvese zviri kuitika. Saka ndauya mwana wenyu ati akuita sei akutengesa musha. Saka imi mamheno kuti munoti kudii. Amai havana shoko ravakandipindura. Baba ndivo vakati kwapindwa nei kuti asvikire pakutengesa musha. Ndikati ini handisi kuziva kuti sei afunga kuti aite sei atengese musha. Ndobva handina kuzodzoka kunoko. Ndakati rege ndichiita sei ndichimbogara kwaamwene ndichirefresh pfungwa. Ini pandakaudza amai ndikafunga kuti vachabatawo foni kuti rege vafonere mwana uyu kuti ko wakutengesa musha wati mhuri yogara pai kana wati wakutengese musha. Hapana matanho akaita se akatorwa naamwene. Yakangova zizi. Ndione mazuva ari kuita se ari kufamba. Hapana kuita 2 weeks murume achibva akwira ndobva auya kunoko. Zvikanzi ndafunga kuti tiite se titengese musha nokuti patakavakira pastendi pasekuru. Sekuru hanzvadzi yamai
ndo vakatipa apa pekuita se pokuvaka. Saka ndo vari kukonzerechi zvese izvi zviri kuitika izvi. Ndokubva ndaramba inini. Ndaramba kudaro ndakafonerwa nehanzvadzi yemurume. Atete vari kuHarare. Vakafona vakati hauna raiti yekurambidza kuti musha uite se utengwe. Akakudza kuti mukadzi ane musha ndiani musha ndewemurume. Ndobva ndati aiwa ndoda kuzviona ndakuita sei baba ndakuzvifambira nyaya idzi. Ndoenda kupolisi ndoti musha wakuita se wakutengeswe nasi kuwirirana nazvo. Ndakabva ndapindurwa inini zvikanzi aubudirira nekuti hauna muchato. Hauna mari yekutsvaga maloyi. Saka nodyiwa nenyaya ndiwe. Ndokubva ndambozamawo kumira kuti ndichienda kumapurisa kuya handina kuwana mukana wekuita se wekuenda kumapurisa because ndaityisidzirwa panguva yacho. Ndaityisidzirwa. Saka ndakabva ndatya ndikati rege ndisiye zvakadaro. Ndokubva auya ndokutengesa musha. Atengesa musha ndofunga tikatengesa madhunduru 4 ne5 roomed house nekitchen nemombe imwe chete yatanga tatenga nembudzi 2 nemasofa negas stove 4 plate gas stove negenerator neredio. Zvese zvinhu zvanga zviri zvinyowani izvi zvatakatengesa. Tatengesa kudaro pandikati zvinhu zvatengeswa tatengesa property yepano pamusha. Saka mari iyo itwa sei zvanzi ndoda kuenda kuSouth Africa ndikati no. Mari haisi kuenda kupi kuSouth Africa. Saka laki randakaita nderekuti munhu akatenga musha akati inini handisi kukupai mari keshi because mari yandatenga iyi yakawandisa igone kubuda pabhengi one day. Saka ipapo akati aiwa imi zvomoita yaive mari yaive iri 10,000 US panguva yacho iyoyo. Saka pakati mari kuti ibude pabhengi ningi pa-ATM one day azviite se azviite kuti nditumire mari iyi. Ndipo paakati aiwa inini ndakuenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ava ndo mukadzi ndiachasara chita se achitambira mari idzi. Shuwa mari yakatumirwa. Ndikatora mari yangu yese yakakwana. Ndatora mari yangu yese yakakwana ndakaholda mari yayi handiti. Ndikachitanga manje kutsvaga kuti ndinzwe kuti kungawanikwe pokugara ndokupi. Mari isati yapinda mumaoko mani mababa. Baba vampopa vakati aiwa iwo zvakachengeta mari iyoyo ndiri kuuya ikoko chifano tsvaga kuti tuone pekuita se pokugara. Ndakabva ndatsvaga ndikawana panapa. Ndikauya panapa nanzwa kuti kuno kwamurombedzi kunechi kunemba. Ndakauya panapa imba yanga isati yatombopera isina kuplastwa uri mudhuri chete une zvidhina. Mawindo yese zvese zvangapanga pasina. Marata panga akatsemuka angari masbestas akatsemuka. Ndobva ndauya naamwene ndikati amai handidi kuita chinhu changu. Ndoda kuti tifambe tese kuitira mangwana. Ndakauya naamai nehanzvadzi yemurume pano. Tikatenderera mumba isati yapera. Ndokuona inchi imba. Ndobva ndatora mafoto ndobva ndatumira murume mafoto kuSouth Africa ndikati imba ndo mamirira yakaita. Ndaiona imba iri right ihombe. Ndobva toti aiwa kana zvakadaro chimira ndiite sei ndikwire ndiuye. Ndobva ndati chitaura nemunhu wachari kutengesa imba kuti mari yapo kana achiita auye munhu yari kuBotswana ndiko kwaangari panguva iyoyo. Popa akati aiwa munhu ndatoita sei ini ndichisimuka kubva kuno yari kusimuka kubva kuBotswana tosangana kupi kuZimbabwe. Zvadaro murume akauya chokwadi mari handina kuindirikina ndakapa amai vake mari amweni. Ndikati amai mari ine muyedzo ndinorara nemari mumbomo yobiwa. Zvinozonzi hama dzangu dzaita se dzauya dzikaba mari kana kuti ndinonzi ndindaita se ndashandisa mari zvimwe zvinhu. Saka zvadaro ndapa amai ichi ndakaverengerana mari naamai. Ndobva ndavaverengera amai verengai mari imari i10,000 baba verengai mari i10,000. Baba amai vatora mari varongedza. Ndikati munozotipa mari iyi kana murume asvika munhu wemba aita sei asvika totora mari tonotengechi tonobhadhara imba. Murume akauya shuwa uyu aitengesa sela akauya. Tikauya kuno kwamurombedzi. Tauya kuno kwamurombedzi vakasangana nemunhu uyu. Vasangana ndakaona zvinhu zvaakuita kakuchinja manje. Zvakuita kakuchinja because ndakati kana takuenda kukanzuru kunobhadharana nemunhu uyu mari inini ndoda kuti unyoro zita rangu paimba apa. Handiti nokuti tiri kushanda tikuita zvinhu zvedu pamwe chete. Akati aiwa isi nyaya. Tasvika kukanzuru kuye taona murume akuramba kuisa zita rangu.
akuisa rake chete. Ndipo pandakaita sei pandakaenda kupolisi. Polisi haina chayakakwanisa kutibatsira panguva iyoyo. Haina kundibatsira. Vakatondituka. Vakandititi mamai muri kuda chenyu chamuri kuda imari chete kuna mai kuna baba muda kuvatsotsa mari. Ndikati aiwa ndinogovatsotsa sei kana ndakagona kuvakechi kana ndakambogona kumisa musha ndozovatsotsa here mari kana ndambogona kutsvaga pacho pokugara. Ndobva zvadaro ndobva anyoresa zita rake nirangu ndobva aramba kudaro ndobva ndadzokera futi kuPrus pano papa singagari kembenga isati yapera nditi ndikati aiwa zvina basa kana isa zita rake ndodzokera kuPrus kuna amai vake. Tadzokera kuPrus kuya kuenda kagara. Ndikati aiwa topedzese chi imba ndichigara kuPrus ndichiuya ndichita basa rangu chidzokera kupi kuna amai. Zvadaro murume akadzokera kuSouth Africa. Adzokera kuSouth Africa akafona akati chibva ipapo zvangu zvaita. Chibva pambe ipapo usisina chawakaita sei chawakagarira. Ndaifonerwa every day. Ndoudza amai tarisei muverengai message yatumirwa nemwana amai ava neaction yavaiita sei yavaiita. Ndipo pandakati zvanyanya ndege ndichisumuka zvangu semudzimai wanhasi ndinoshanda handiti ndobva ndasimuka ndobva ndanoshanda nguva yese ndaishanda kufunga ndakabva 2019 kubva ndati 2022 ndiri kushanda. Popa akanditsvaga manje auya futi zvikanzi ndiri kukumbire chi ruregerero pane zvakaitika pai ndoda kuti udzokere kupi kumba. Ndikati no inini vabereki vari kuziva kuti handisisiri mumaoko mako zvaungatoite kuno kusango iwewe kana wati uda kudzoka kwandiri enda kupi kumusha unoone chi vabereki nyaya idzi dzaane vabereki pai mukati kuti tiite chedu tiri tu kunoko hapana chinoita se chinobuda. Ndakaramba ndofunga ndakaita almost chi 4 months ndakanyarara. Popa akazokwira manje basi last year muna June achiuya kunoko. Auya kunoko akasvika kupfuura akaenda kuvabereki vangu. Akaenda kuvabereki vangu akanokumbira ruregerero. Saka vabereki vanhu vanoumbiridza handiti vanovakiridza ndaitori ndiri pabasa. Vakanditi mwanangu chiuya murume wako ari pano titaure nhau idzi dziite sei dzipere. Shuwa ndakakwira bhaziwo ndikauya ndauya kunoko imba tanga tatoisisa maflo tiles tatogadzirisa kudhara yakutogarika paitogara marocha. Pano ndiri kuSouth Africa ndobva ndauya ndasvika pano vabereki ndaenda ndanovaona vakati chokwadi murume akaita sei murume akauya ndokutaura nhau dzedu pai tataura ndobva ndauya pano ndobva ndatora mwana ndandichine chidiki uya ne 5 years ndisati ndane uyu ndauya nemwana ndagara pano ndobva ndati June July August ndobva zvatanga zvikanzi amaita wanda kuuya kwamakaita amai havasi kufara nazvo ko indava zvikanzi amai havasi kufara nokudzoka kwamakaita sei kwamakaita. Kubva ipapo zvina zvinozombomira zvakanaka futi. Ndobva ndanzi chibva pano ini ndine muSouth African wangu wandakaroora kuSouth Africa. Ndikati muSouth Africa zvikanzi ndine muzulu wangu wandinaye. Ndikati ko muzulu zvikanzi aiwa inini zvinotori nani kuti nditore muzulu because ndino benefit achanditira mapepa ndowana ugari wokupi kuSouth Africa. Ndikati kana zvichiite mondisiya pano menda kupi kuSouth Africa handingasiye kamusha makandisiisa basa ndikadzoka kuno. Saka izvinezvi kana zvakudai zvorevei kubva ipapo zvina zvinotozombomira zvachose kuedza maita basa rei ndaichengeta murwere wepfungwa South Africa. Okay. Ndaive ndiri caregiver ndozvandaita. Saka zvadaro baba ndakati aiwa rwendo runo handisi kuita sei handisi kubva kana mutemo wati ndibve panapo panichaita sei pandichabva. Akatanga kundiharasa achindirova andirova first time ndopandenda kukoti nyaya ndobva yapinde chi mukoti ndobva adischargewa nebail nenhingi inonzi chi nefine. Saka zvadaro ndobva tadzoka ndobva tagara ndikafunga kuti zvinhu zvichaita sei zvichachinja since aenda kupi kumapurisa hapana chakachinja. Akatanga manje kuchidestroya zvinhu mumba mapoto zvese everything. Ndikati handisi kuita sei kubva
saka iye aiti ndichakutocha kusvikira waita sei wabva. Ndikati aiwa panapa kana mutemo wanditi ndiite sei amai amuna right yekugara panapa ndichasimuka nevana ndoenda kumba kwedu, asi kana mutemo wanditi ndigare ndichagara. Zvese uchaita ndiri pana handisi kuita sei, handisi kubva. Nyika inotongwa nemutemo. Chokwadi ndakashingirira. Amai vacho vakachiuya manje vauya ndakagara navo mumbo. Saka teve tine flea market kudaro. Ndaiti ndikamukira kubasa amai nemwana wavo vaisara pano ndichibuda ndichidzoka nguva dzine dzokubasa. Ndaisvikaona mumba musisina mubhedha. Pese pandawira ndaisvikaona mumba musisina chimwe chinhu. Amai one zviri kuita kamwana mubhedha wabuda ziya havana chavaitaura. Handiti ndobva ndanyarara. Amwene vangu handina zuva rimwe chete randakataudzana navo kana kumisidzana navo. Zvese zvakaitika handina kana zuva rimwe chete randakataura shoko rakashata. Ini ndaingorwisana newangu because ndaiziva kuti amai ava ndaamai. Ndikada kunetsana namai ava ndinoparira vana vangu avazoita rugare rwakanaka mangwana. Zviri kupisa kudaro. Pamapurisa ndasingabvi. Siku nesikati ndaigara ndiri pamapurisa. Ndikati pamwe zvichachinja kuchinja hapana. Ndakatoona kuti zvinhu zviri kuita sei zviri kuita wese. Saka ndipo paakazoti ndakutengesa imba. Manje aona kuti property hamusisina masofa aburitsa, mabathtub aburitsa, zvese mumba maground hamusisina chinhu. Ndobva ati ndakutengesa imba. Aripo pandakataiwa paimba ka uku ndiko kwawakutambira kunonyungudza manje. Ndakumboedzochi vemutemo. Ndipo pandakaenda kune vemutemo. Ndakati ndozvifambisa sei apa kuti ndibloke kuti imba isatengeswe. Munhu ndinomuziva shuwa kana atoti akutotengesa akutotengesa. Nguveyo titoona mabhaya akutouya pano. Atanzwa kuti murume ari kutengesa imba. Ndakati hapana imba iri kuita sei iri kutengeswa pano. Ndipo pandakapiwa maadvice zvikanzi enda unoitirwa tsamba inonzi interdict inohodha imba kuti isaite sei isatengeswe. Ndobva ndarova chinhoi. Ndobva ndanoitirwa tsamba. Ndaitirwa tsamba ndipo pandakaenda ndikaisa tsamba kupi kukanzura. Ndipo paakaita uturu manje. Aona ningi messenger of court auya kuzomusevha mapepa kuti uri kudiwa kukoti. Ndipo pazvakazobva zvanyatsoita wese manje abuse yacho. Kwakutanga akatombovhura gasi mumbo tengere gasi achida kukwenyerechi mechisi. Ndobva ndakumidza kubuda nemwana. Ndobva taenda kumapurisa. Kumapurisa vaibata batondo vaita sei vasiya. Ndobva ndataiwa fine as long tsamba yekuti imba isatengeswe yawo kunyaya yakupi yakukoti. Nyaya iri kukoti kudaro hapana chakachinja. Zvaitove wese. Vanhu vainge vachitora property. Ndirimo mumbo. Ndikatorwa zvese kubva kuchikafu flea market akatora zvinhu zvese zvekuflea market akabhakosa akatengesa. Ndikasiiwa ndiri pazero nemwana. Ndakasara ndiri pazero nemwana. Handina kubva ndakaramba ndakashinga ndikati aiwa rege ndinzwe kuti vemutemo achati chii. Ndikanzi wewe enda unoitira nyaya yako uchibva kupi kumba kwenyu. Ndikati aiwa ini adresi yandakanyoresa ndeyepano. Kumba handisi kuita sei handisi kunogara. Kana mutemo wanditi ndibve pano ndipo ndichasimuka ndichita sei ndichienda pana handisi kugara segirlfriend yako. Ndiri kugara saamai vakashandire musha wavo. Saka panapa handisi kubva. Nyaya shuwa yakaenda kukoti. Nyaya yaenda kukoti muna November ndibva tati December. Maresults ndobva azoya January. Maresults auya January ako yachitimba ifanira kuita sei kutengeswa. Inini wacho ndifanira kubva pai pamba nemwana. Ipo pakabva akwira akaenda kupi kuSouth Africa. In fact results akabuda iye atocrossa border aenda kuSouth Africa. Saka zvadaro aenda kuSouth Africa manje. Ndobva ndati kurarama kwacho nemwana ndoita sei. Ndandakazvitakura pamiri peuyu. Ndipo ndakatirege ndichitsvaga vanhu vekuisa pai mumbo kuti vandibatsirewo vakabhadhara rendi ndinokwanisa kuendesa mwana kupi kuchikoro ndinokwanisa kuwana chokudya nemwana. Ndichiisa vanhu kudaro tanga kuthreatena vanhu vandaigara navo. Saka ndini ndaingoshingisa vanhu ava tikati ngatigarei kuti angaite sei haana zvaanoita sei zvaangaite
isusu ngatigarei chete. Ndiri kushingisana nevanhu vangu chokwadi, aiwa tiri kugara ari kuisa mathreat chete, ari kusenda chete mathreat kuti pamba ipapo chete se uchapabva uchida usingadi. Saka threat yakazoisa akaisa munaniko ziti munenge muna May, between April and May akaisa threat yokuti December ndiri kuya ikoko ende chimiro chichange chiri ikoko chinenge chisina kunaka. Saka panapa ndinogara na mukoma unoshanda kuMin Affairs, ndiwo munhu wandakaratidze mameseji aye, ndikati mukoma uye kuno ndiri kumbira kuti mundiverengere maningari mameseji asendwa nemurume wangu. Ndipo pakati iyi meseji yasendi haina kuita se haina kunaka. Ndokugara tagara paye ndobva amboti zii ndobva ndabatsirwa mwana wangu uyu muna June. Kwakanyarara ndobva tati June July. Mwana iye ndewake mwana wake pamiri ndakabata muna September, mwana ndewake. Saka zvadaro ndobva ndabatsirwa mwana zvichene paya. Handina kumuudza nenyaya yekuti ndandakabatikana nezvaakandiita. Handina kumuudza kuti kwaita mwana. Iye anambobvira aita se paakanzwawo nevamakuhwa kuti kune mwana, anambobvira aita se abvunza. Ndobva ndangonyarara zvangu. Tagara ndipo paakaita se paakatuma n'anga. Manje pakauya n'anga aizviti nditsika mutanda. N'anga ipa yakauya ini ndandisipo, ndienda ndinobatsirana amai vangu kukohwa chibage, kukurusa, ndandanokurusa chibage. Ndobva n'anga ndobva yauya. Saka enda ndisipo ava mai ava vanogara pano ndiwo vakandifonera vakati maita wandadzoka ikuno, chimiro chiri kuno kwachina kunaka. Ndikati ko chii? Zvikanzi pane munhu auya pana ari kuti ndiye muridzi wemba. Muridzi wemba akaita sei? Zvikanzi munhu ari kuti ndiri n'anga, ndemboraramira ndiri kuNigeria, ndabva kuNigeria zvinezvi ndakuraramira ndiri kuMozambique. Saka panapa ndakapatenga siningi, ndakapa murume wamai ava 74,000 kuti vanditengere imba. Anditengera imba, mari yacho akandivhara mari handisi kuiona. Kuba ndikati inini zvinezvi kwadoka kuti ndichifamba kwayo hazvichaita. Motondioneko ko mangwana ndakamuka kuseni ndobva ndangopinda murodi ndokuuya kuno. Ndobva afonerwa munhu uye ndobva ataiwa ndiri kuuya manje ndobva auya. Asi munhu mukuru mwana mudiki. Ndobva tapinda mumbombo takwazisana paye. Ndobva ndamubvunza ndikati munondiziva? Zvikanzi aiwa ndikuzivei. Ndikati ndakanzwa ndofonerwa nezuro. Saka ndinokumbira kuti mundiudze kuti zvakamira sei. Popa akati amai inini murume wenyu ndaishandidzana naye. Ndikati maishandidzana naye zvokudii? Kana kuti maishandidzana naye pakudii? Zvikanzi inini ndiri n'anga. Saka zvandiri n'anga, murume wenyu ndaimupa mari. Ndakati makazivana sei nemurume wangu imimi? Zvikanzi inini kuti ndizivane nemurume wenyu ndine zvimwe zvekubasa zvandakaita se zvandakamubatsira, plus murume wenyu muzukuru wangu. Ndakati muzukuru pini nandikuziva, asandambokuona, ndosaka ndakubvunza pekutanga kuti inini munondiziva here, because hama dzemurume wangu dzese ndine zhinji ndinoita sei ndinodziziva. Uye ana sekuru nzvadzi dzamai vake ndinoita sei ndinodziziva. Imi muri vapi chaipo? Ndobva atsenga mukanwa. Ndikati alright, taurai nyaya yenyu tinzwe kuti yakananga papi. Zvikanzi inini ndakabatsira murume wenyu, ndamubatsira zvekubasa kwake, ndobva tikatanga kuita se kuwirirana. Saka ndakabva ndawana mukana wekuenda kuNigeria. Ndaenda kuNigeria uko ndashanda inini ndakamutumira 54,000. Ndamutumira 54,000 ndikamutumira kuda imba kupi kwaHarare. Ndobva nditengera imba kwaHarare. Ndobva ndazomutumira futi imwe mari kuti imwe mari ndakamutumira handiti sekuru ndanzwa kuti kune imba kupi kuKadoma. Ndobva ndamutumira mari imba yoKadoma. Ndobva ita se ndobva atenga. Ndakati bibi saka mari kutumira kwamai muita mari ndombokubvunza kuti mai mutumira through bank ripi? Zvikanzi ipapa hana kupa
gona kupatsanangura. Pandakamubvunza kuti waitumira nebhengi ripi mari, because mari waitumira imari yakawandisa. Haana kugona kupatsanangura. Pandataura iti izvo zvokuNigeria ngazvichipera. Ndiri kuda chaita kuti uuye pano nhasi, usvike pano nhasi. Zvakanzi chazoita kuti ndisvike pano manje inyaya yekuti murume wenyu akanditi sekuru kwamurombedzi kunemba. Kwamurombedzi zvakuine imba nditumirei mari. Ndakati mari zvakambonzi 74,000 pidigu 54,000. Ndakati mari makamutumira nebhengi here naisekuru? Zvikanzi aiwa mari handina kumutumira nebhengi, ndakapa mumwe munhu. Ndakati mari yamakapa munhu muri kuMozambique, kuti mari iyo yekrose border kuya muno muZimbabwe imari yakawandisa. Haitenderwe kukrose chi border mari iyoyo, munoziva kuti here imhosva kukrosesa border nemari yakawanda kudaro. Zvikanzi aiwa mari dzinopinda pabhodha kunotopinda mari dzakatowanda kupfuure chi mari iyo yandiri kutaura. Ndakati fine. Saka nhai sekuru, imimi kana makaitirana madhiri nemurume wangu inini, saka inini ndiri kupinda papi pamari dzamakatorerana idzi. Zvikanzi akanditi imba ndatenga, asi imba yekutenga kwandakaita yange yamuwindow level. Ndakati zvino imba ina kutengwa iri muwindow level. Ndobva ndamutsanangurira mawanira atakaita chi atakaita imba iyi. Ndikati sekuru, kana ndiri pano inini handisi girlfriend yababa vepano, ndiri amai vepano. Ndikati mimi saka muri kureva kuti mimi kana musina kuwirirana nemurume wangu pakubhadharana kwamakaita mari kana pachitsotsi chamakaita, because mataurira muri kuita muri kungotaura makanangana chi nemba yepano. Saka imi muri kufunga kuti murume uyu otengesa imba iyi okupai here chi mari yenyu. Zvakanzi aiwa hazvo zvandataura, ndangoti murume wenyu akanditsotsa. Ndikati aiwa ndandigone kuita changu ndega, hande papolisi tonotaura nyaya dzedu kupi, tiri kumapurisa kuitira mangwana, munovatsanangurira. Haana kuramba shuwa, ndakatakurana naye tikaenda kumapurisa. Ndobva ndavatsanangurira mapurisa yekuti munhu auya uyu so. Saka mapurisa vakamubvunza vakati, iwewo wakatorerana mari naamai ava here? Akati aiwa. Zvakanzi saka pamba paamai ava uri kudei? Zvakanzi murume wava anditi ndiende mumba ndinopaza dhore kuseri rekukicheni, kana ndapaza dhore kukicheni ndopinda mumba, kana ndapinda mumba ndogara ndichimumirira kuti aite se auye andibhadhare chi mari yangu. Mapurisa akati hauna raite kuti unogara chi pamba paamai ava. Iwewo wadi kumirira murume wawo auye uchigara kupi kwako kwaunogara pamba paamai ava, urega kuita se kuenda amai ava pana pavari kupinda panyaya dzenyu idzi dzamakaitirana idzi, vari kupinda papi? Zvikanzi aiwa murume wavo itsotsi, saka vese mukadzi nemurume matsotsi. Ndakati ini ndinozivana newe paunonditi ndiri tsotsi? Zvikanzi aiwa muri matsotsi mese, chandiri kude chi imari yangu handiti. Saka akabva atanga kuisirana maaudio nemurume manje. Murume achiti iwewe ndatipinde chi mumba zvandakuudza izvozvo sekuru, pinde mumba mugare, pamba ndipangu hapana nesamutemo chi pamba ipapo. Ndikati aiwa pana panoti hamuite zvamunoda kana zvamunenge matumwa. Plus murume uyu haana mbobvira akandifonera kuti maita wanda kumbe ikoko kuchauya munhu mubatsire nepekuita se nepekugara, achindimirira kuti ndiuye. Handinombobvira ndareceiva message yakadaro kubva kumurume. Saka inini ndikagara nemi pano imimi tichazvifambisa sei? Murume ari kuko handi ndinopedzera ndakunzi muri boyfriend yangu. Murume anogona kundirambira kuti munhu yanga achigara nechi neboyfriend ndiri kubasa handiti. Saka sekuru zvamuri kutaura hazviite. Mapurisa apo akati iwe haufanirwa kuenda kumba kwamai ava. Plus pamba paamai ava tiri kunzwa kuti nyaya dzavo dzakaenda kupi kukoti. Saka isusu panyaya dzamai ava nyaya dzavo dziri kumatare. Saka kuti tikutendere isusu kuti uende pamba paamai ava uchiita zvauri kuita izvi hazvibvumidzwa. Popa akataura ichi ndazvinzwa shefu, ini ndaakuenda. Ndobva aenda mangwana chachibva ita se
adzoka futi adzoka ndipo paakachiti ambuya murume wenyu ati anirikina murume wenyu ati ari kukwira nhasi ari kuti ari kukwira nhasi kuya kupi kuno kuZimbabwe kuti taurira nenhau yemari yangu. Ndikati imimi madi kuti kuzoya pano pakana muchinzi kumanzwa kuti asvika zvikanzi aiwa asvika atori muChegutu ndimo maari. Saka ini ndakutogara pano ndichimumirira kuti aite se auye tikati aiwa zvanaka aka kana baba vati vari kuuya mopedzera nyaya dzenyu. Ndobva agara apa akagara vachitongwa vari kutaura pafoni. Ndakati nhai sekuru kuSouth Africa kunokwirwa nhasi kubva kuSouth Africa ndinoziva kuti munhu ukakwira nhasi unosvika mangwana. Ko imimi muri kuti uya akwira nhasi ari kusvika nhasi zviri kufamba sei? Zvikanzi aiwa akakwira manheru. Ndikati aiwa statement dzenyu muri kuita muchidzichinja handiti. Ndikati anyway garai zvenyu muchimirira kuti aite se asvike. Takasvika ndofunga this time hatina kuona munhu kuita sei kuuya. Popa akabuda murume uya ndobva aenda. Tikati aenda kaachaita se achadzoka. Popa akazodzoka futi mangwana acho. Zvikanzi ndadzoka munoita zvekutamba neni ini ndiri kuda mari yangu. Saka maroja ese akasvikona futi paina mai avo ndova ndeve ndinawo pezvese zvaita ndinenge ndina mai avo. Ndobva auya zvikanzi imi mamai modzana nevamwe vanhu vari kugara pano kuti mubve pano pana pansuda munhu ndida kusiya ndaloka gate maki ndine maspekis ari kugara panext apo panzvadzi yemurume wenyu waanoti sisi anogara paimba enhamba 4 kubva pane iyi ndiane maspesi edzimba dzenyu makispesi edzimba dzenyu. Ndikati aiwa hapana kuipa tinomirira muuya moita se mukiya madho. Popa ndakati saka sekuru mukura kuti mandidzinga pana pamba here. Zvikanzi pana paita ise ibvai. Saka iva akatakura chisechewo chake. Akatakura chisechewo chake akati imimi kana maramba kubva pano ndakusiya bhegi iri panapa. Tikati aiwa sekuru kabhega miite se amusiye takurai. Zvikanzi aiwa bhegi ndiri kutosiye panapa pano pamba pangu ndobva ndati aiwa fine hapana kuipa. Ndipo patakati chivhure mbhegi menyu tuone kuti mune chi oro else takuenda kumapurisa voya vovhure mubhegi menyu nokuti mangwana munogona kuti manga mine mari yakati imo manga musina chinhu. Ndipo paakati mubhegi umu mune jira rangu. Takati jira rei? Zvikanzi jira iri rine mhiko. Ndobva avhura ndobva aburitsa jira regreen ranga rakasungwa zvimapfundo. Zvikanzi mune mhiko yangu. Tikati mhiko ndeyei? Zvikanzi mhiko iyi ndakasunga imimi nemurume kuti mundipe mari yangu. Ndobva ndati achimire ndishedzwe mapurisa. Ipo paakabva abuda gate achita se aiwa hana kubuda gate akabva ati inini mangwana ndiri kudzoka panapa ndikuda kuona pasisina vanhu. Popa ndakati alright inini mangwana zvangu ndiri kuita se ndiri kubva ndabvuma defeat. Sekuri inini mangwana ndiri kuita se ndiri kubva. Ana mama kana zvida kuramba muchigara pano moramba muchigara panapa ini mangwana ndiri kuita se ndiri kubva. Yanga iri sandi. Popa ndakabva ndamuka makuseni emandi aenda. Ndobva ndaenda kuChinoi kucivil court. Ndobva ndasvika kucivil court kuya nemapepers angu ruling yakaiswa pamba panapa. Ndavaratidza pai vakati aiwa ambuya nyaya yenyu haisi kucivil iri kudepartment remalawyers. Handiti ndobva ndaenda kudepartment remalawyers kuya ndobva ndanoonawo vanhu vakaita se vakandibatsira panyaya yemba ineyi. Ndobva ndavaona ndobva vanditi chisiya inhamba dzemunhu iye munomuziva here munoziva zita rake here? Ndikati zita ratipa tiziva kuti nderechokwadi rika kuti nderekunyepa zvamungatoita chitocheka ikupi kuikokeshi. Ndobva vacheka kuti vaone kuti ane ikokeshi here kuti vaone zita rake ningi kuti anonzani. Ndipo pavakanirikina vacheka zita vakati munhu uyu haana zita riri kuikokeshi. Anyway imi chidzokerei kumba tichamufonera. Ndobva vamufonera ndobva vandifonera inini vati munhu uye taita se tamufonera tataura naye asi azofonerwa futi nepolisi yekupi nepolisi yeChinoi. Saka zvadaro haana akambobuda munhu abuda ndipo paakazodzoka panapa haana kuzoita se
haana kuzodzoka futi. Saka zvadaro tagara tikati hondo dzaita sei, hondo idzi dzapera. Tagara tikati awo mazuva anokwanyarara. Ndobva ndakaona musi nezuro ndaenda kumba uko pana amai uko ndiri kufonerwa uyai kuno ndo chimiro chiri kuno imba yapiswa. Saka sekufunga kwenyu murume wenyu akauya akapisa here kana kuti ndiye wachaida kugara panapa akapisa? Munhu akauya akapisa murume wangu because description iri kupiwa naamai apa ndinakavaudza ndikati murume wangu mutema murefu akadai handiti. Saka description yavari kupa ndiyo chaiyo, nokuti vari kuti pane mota yakauya yavakaona. Mota iyi yange nenumber plates dzeSouth Africa mota iyi. Saka mota iyi manje vari kutaura gogo vepapa vari kuti mota vakaiona iri paimba iyi iri pa imba iyi number 4 line kubva pane 1 2 4. Okay. Ipo pai ndipo panga pakapaka mota iyi nezuro masikati zvokuma hanzi kumasikati ndipo panga pakapake mota iyi. Pamba apa paina amwene vangu vaive varipo paipamba ipapa ipo paikanga iri. Saka ichizouya manje manheru mama vakazoiona yapakechi apa vanhu vaipfurwa havana kuziva vakangoti seholiday vanhu vakauya kumaholiday madiaspora handiti havana kuziva kuti vanhu ava vakanga vatoya kuzoita zvavakanga vatoya kuzoita. Saka ndipo pandazonzwa zvakanzi murume wenyu akaonekwa kumashops nesu akatoburuka nesu ari kupi kumashops vakamuona. Saka murume ndiye akapisa imba. Handigoni kunenera mumwe munhu kuti angavani. Murume ndiye akapisa imba. Saka ari connected nemunhu anogara apa ndiye wari connected naye because ndandasiya futi pamwe before ng'anga yauya. Aiwa, is it before? After ng'anga yauya hapana kuita 1 week pakabva pauya vanhu 2 vanhu vanonzi mandevere vaitaura chindevere vakasvikotaura futi namai vangu vakagara apa. Varume vava vaviri ndobva vasvika pagate vakati amai ndimi varidzi vepo here? Zvikanzi aiwa varidzi vepo havapo asi munogona kuvamirira ndinovafonera vanoita sei vanouya. Ndandaenda futi kupi? Ndandiri kwana amai ndokwandinorimira ikoko kunokwatina munda. Saka ndinorimira uku ndokwandinorimira. Saka nandakukohwa zvinhu zvangu ndinenge chita kana yangu yekukohwa ndinoenda kukohwa zvinhu zvangu chibatsirana naamai. Saka vauya vanhu ivo vai vakasvika pano zvikanzi amai vepano havapo. Popa vakavapa warning amai ava zvikanzi tiri kukumbirwa kuti kana zvichiita ibvai pambapa nokuti muchapararirwa neupenyu neproperty. Saka zvaitika sokudaro satina kufunga kuti zvinhu izvi zvingaitike. Tikangoti mathreats ekuti ava vakabva ndishaye vanhu vanoita sei vanotipa mari yekuti ndiraramise vana handiti. Vanhu vachibva pano vakaenda pamba apa pandiri kutaura ipapo pakasvika GD ndipo pavakasvika pamba ipapo. Vasvika pamba ipapo munext door anzwa nyaya yanga yaitika panapa akabva aenda pamba paipai akati koimi vanhu vapinda pano vabva kunonirikina kunothreatena vanhu vepapo vanga vachidei. Zvakanzi nemukadzi wepamba ipapo anonzi Martha Nyandebvu ndiye mukadzi wepamba ipo pai. Ndipo paakati aiwa vanhu vatumwa nemurume wavo kunzi mari iyi ende munotenga 20 liters yepetrol musiye mapisa imba. Saka ivo vari kuti kuti tiite zvinhu izvi taona kuti hazviite sei hazviite taramba kuite zvinhu izvi. Ndobva tangosiyiwo zvakaita sei zvakadaro ndikati vachaneta. Saka nezuro pandakazoona izvi chiitiko ichi chaitika ichi asi akaita chiitiko akaita zvinhu izvi murume ndiye akaita zvinhu izvi ari connected ipapa paakasvikira even zvinhu zvaitika kuma10 handiti kuma 12 mota iyo yakaonekwa iri pamba ipo pai
pakawanikwa paine mota iyi. Saka handigoni kunenedzera mumwe. Sa mapurisa ari kuti chii? Mapurisa vatora statement. Vatora statement. Saka vachiti vachadzoka manhero anaya, saka handina wandati ndauya. Ndofunga nawo mainzwa hongu yakareba, asi zvaita kuti munyatsonzwisisa kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. Domestic violence zviri kugara zvichingoitika, madomestic disputes ari kugara achiitika, kunze kwokuti vanhu vange vachitambira Christmas yavo mumba iyoyi, vakutamba imba ichinayiwa nemvura, imba ichagare vanhu, zvinhu zvaparara, zvinorwadza. Tonga itinzwe mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.